Mavadiwa, tine nhamo isu vana veZimbabwe, tine nhamo isu vanhu veZimbabwe. Nhamo yatinayo ndeyokutarisana. Nhamo yatinayo ndeyekuti azodini hama yangu iye, azodini shamwari yangu iye, sei uyo azobudirira, isu tisinganzwisise kuti abudirira sei. Kanzi musaita godo, godo chinhu chinouraya. Godo ndo rimwe rauraya vazhinji muZimbabwe. Godo ndo raita kuti mutwasanudzire maoko enyu, museverere zviri paatari dzavaroyi nen'anga. Nokuda kwekuti nemuchida kuva naizvozvo zvinanhingi, ima hamuzive kuti vakabudirira sei. Zvino kana mazvitadza nenzira dzimwe dzose dziri pachena, muchaedza kundoita nenzira dzerima. Pane vanhu vanonyengera kudiwa nazvo. Nambirwa vanhu ava vari kushandiswa nadhiyabhori. Vanobuda madandemutande vakapfeka hanzu dzakachena. Kana ndichiti hanzu dzakachena, ndoreva kuti hanzu dzinodhura, malebhuru, vari mumafashani. Shangu inenge yakapfekwa inodhura, sokisi, zokonyo rinenge rakapfekwa rinodhura, mapensi anenge akapfekwa anodhura. Tichataura andawee nekuti tinenge tisingaoni. Tinenge tichiona kuti sheti inodhura. Kazhinji sheti ndiyo inobva yakurakidza yoga. Panapa paita zvekutengwa rebhuru pano, zvatengwa nemari. Dzimwe nguva unoona vane marings, dzimwe nguva unoona nenecklace, dzimwe nguva unoona nyangwe nemagirazi chaiwo anenge akapfeka. Magogorosi, kana kuti magogorosi efashani. Mabhingo, unochiona kuti ndeye mari inodhura. Wozotarisawo hesitaira nezvakanamwa paganda zvinoita kuti munhu ave akanakisisa, unoona kuti zvinodhura. Ari madzimai, lipstick, machinda wakuitawo lipstick mazuva ano. Madzimai maearrings, namachindawo akupfeka maearrings. Madzimai manose piercing, namachindawo akuiswa nose piercing. Madzimai dzimwe nguva anenge akapeswa rurimi akaiswa goridhe. Upenyu hwavo hungori flash flash. Dzimwe nguva motikari yaanenge achidhiraivha inzi ndiyo diki yacho. Unotomboona neBMW ndo imwe yacho. Dzimwe dzinenge dzakapakwa kumba. Nguva anenge achingomhanyisa kabhizinesi, achingozviitirawo mari. Hauzive kuti background yake yakamira sei, hauzive kuti awana zvinhu izvozvo sei. Mangu kunyanyotenda chivanhu. Dzimwe nguva panofanira kunge uchiita usina chivanhu kuti ubudirire, unoenda kunowedzera nechivanhu uchiti uri kusimbisa bhizinesi. Ndaifunga kuti chivanhu ndechevanhu vasina mano. Munoti chivanhu kuti huipi, kanzi unongoda kuzviprotekta so. Unoda kuzviprotekta chiiko Mwari ariko anokuprotekta? Kutenda kwako ndokushoma here kana kutenda hakutoripo zvachose? Mose zvamunongodedzera kuti Mwari, kuziva kuti ndiMwari upi wamuri kudedzera, muchisarudza zvimwe pasaidi zvekuzvitsigisa nazvo. Nevarombo, tombotaura maklasizi evanhu. Pane vanhu vapfumi vakapfumisa, kozoita vapfumi, kozoita vamwe vanongoti tinotevererawo vapfumi.
Koita varombo, koita varombosa. Ngotaura nyaya yevarombo navarombosa. Chamunonyanyochiva nepamusoro penyu chii? Inguva yekuchivana here inoyi? Titarisa nyika zvayakaita. Inguva yekuti ungadai kuchiva munhu. Kuti unongozviitirawo kanhu kako. Kana pane kamari kawawana ukashandisa zvine musoro. Hazvizi nguva yekuti nanga zvapfeka chakati ndopfekawo chakati. Kana kuti ndoda kuonekerawo pana vamwe. Nguva iyoyo handiyo. Ekedza vanoita zvekushamisira. Vachiita neupenzi hwavo. Pane kwavanosangana vachinoonana izvi. Vakapfeka zvakanaka. Imi mboziya zvekuisa chikafu patebhuru. Nekubhadhara rent. Nekubhadhara mvura. Kana kutenga mvura. Izvi zvamunofanira kunge muchimbokonzentrera nazvo izvozvo. Zvekuda kunotsvaga zvinhu zviri flashi siyana nazvo. Ndinoziva kuti mazitya akaipa chaizvo. Neni handikurudzire kuti vanhu vatenge mazitya nekuti mazitya amunotenga akapfekwa navamwe vanhu vakaipitisa chaizvo. Vamwe vanhu vasina umwari kuti hudhiabhori hwavo hunosara hwakabatira pahanzu idzo. Izvo handikurudzire kuti mutenge mazitya. Kana mushopu chaimo. Uchienda kunotenga chinhu chakanaka mushopu chinyowani. Unotosvika kuti chamboedzwa nani. Unombosvika kumba wotombotanga wanamatira zvinhu zvacho. Usati wazvipfeka. Kuzviwacha zvakare. Asi imi varombo navarombosa. Imi vanhu vemazitya. Ichida maikwanisa kusonesa dzenyu. Kungotengawo jira kusonesawo zvako. Kune vazhinji vanosona. Musachiva. Kuti ndingaita chakati saka ndofanira kuchiita. Kana kuswera muchivakudza, muchivateverera pamadandemutande. Tojambai zvinhu zvakadaro. Gai zvimwe kana zvechikoro zvekuona. Kana watoshayawo zvako, uzoonawo zvako madhirama. Madhirama acho ane chitsotsi, nehuipi nehusatani mukati dzimba. Unofanirwa kungwarira. Zvitori nani kuti munge muchinzwa mharidzo. Kana kunzwa vanhu vanenge vachiverenga mabhaibheri. Nyaya yeruchiva haina kunaka. Unofanirwa kuziva nguva yamuri. Haizi nguva yeruchiva nekutsvaga zvinhu zvakawanda. Nyika iri pakashata, huipi hwenyika hwanyanyisa. Zvekuti tingadaro tiri pedyo nekuda kuparadzwa. Tsvagai Mwari. Tsvagai inzwi raMwari. Tsvagai kunamata Mwari. Kune chimwe chidzidzo chatinowana mukati mebhaibheri. Pamusoro pemumwe murume ainzi Gehazi. Chidzidzo icho tinochiwana kuna Madzimambo 2. Chapter 5. Chapter 5. Gehazi akanga ari mutevedzeri kana kuti muranda waErisha. Era kuti anga ari muranda pekutanga waErija. Kanzi pakauya Naamani achida kuzorapwa mapengu dzake. Naamani wakauya nezvipo zvakawanda. Asi Erisha wakazviramba akatidzokera zvakanaka. Ndinoda kuti vasiye vazive kuti kune muprofita naMwari paIsraeri. Naamani ndiye akatozopedzisira akumbira kuti ndochitakurawo ivhu. Pano kuti kana ndakunamata Mwari waIsraeri, ndimira pamusoro paro ndinamata. Kanzi mundiregererewo zvandiri muranda. Nokuti ishe wangu uye mambo waSiria uchandimanikidza kupinda temberi yechimwari chake. Agomira akazemberana neni. Achinamata chimwari chake. Kanzi enda zvako. Erisha. Asi Gehazi akafunga kuti zvinhu zvose zvawana munhu wekara chimwe chete chatorwa naishe wangu. Ndangomuteverera ndangokumbira zvimwe zvacho. Kuwandisa zvangu. Kanzi Naamani akaoneka akaenda zvake.
Gehazi akambosara ana ishe wake, akabva angoenderera kubata tumwe tumabasa, akabva ateerera. Akamuona achiuya Gehazi, Naamani akaburuka pabvute akati, chii chaitika? Chii chasara chikaitika? Akanzi aiwa, kwauya vaprofita kuzondoona ishe wangu. Akanzi ndipewo hanzu 2 tumari tishoma shoma tokuti ndingavapa. Akanzi Naamani akamupa zvakawanda, akatofara kumupa zvinhu izvozvo, haana kubvunza 2 kana 3 kuti sei ishe wako amborapa. Gehazi akadzokera, asi zvose izvi zvakanga zviri mumaziso omuprofita. Mweya wanga uchimutaurira kuti muranda wako Gehazi zvaaita. Akamuona osvika, asvika akanzi Gehazi uya kuno, kana wanga uripi? Akabva anyepa paakanga ari. Ndinotaura chokwadi here Gehazi? Kuti handina kukuona here uchienda unokumbira zvokupfeka nemari kuna Naamani? Mweya wakuona. Akanzi nokuda zvawakaita izvi, mapere mbudzi anga ari pana Naamani achava pauri nerudzi rwako rwose kusvikira kumarudzi ako ose.